Tokukwazisai mose muzita raishe wedu Jesu Kristu anouya. Mpengi ndichimediteta ndokubva ndafarira zvikuru chapter iri kundibata, chapter yaHebrews 11 ine magamba ekutenda. Nobuda magamba mazhinji vana Abrahamu vanobuda vari magamba ekutenda, vana Moses vanobuda vari magamba ekutenda. Uyu muHebrews 11 theme hombe yataona inondibata, ithimu inobudisa pachena kuti we are pilgrims in this world. Tiri vafambi nevadariki munyika ino. Pane rwuyo rwandofarira zvikuru runoti hatina musha panyika, hatifari kuva pano. Zvikanzi chinhu chinofadza mweya wedu kutsvaka musha unouya. Muna Hebrews 11 munobuda that theme vachinzi kushinga kwevarume ava yaiva mhaka yekuti vaiziva kuti there is a kingdom, kune nyika iri kuuya. Hamadikani, ndiri kuti chii? Ndiri kuti chinhu 1 chingagona kutisimbisa mukurarama kwedu munyika ino yatiri kurarama izere zvivi, kuziva kuti hatisi kugumira panapa but pane kwatiri kuenda. Jesu Kristu ane musha waakatigadzirira wekuti iwoyo tikaverenga pana zvakazarurwa 22 tinobuditsirwa pachena kuti ndiwo musha usina rufu. Zvanzi kune muti woupenyu unowanikwa pamativi maviri erwizi, une mafruits 12 manner of fruits. Zvikanzi iwawo mafruits achadyiwa nemarudzi ose kuti avarape for the healing of nations. Saka zvichireva kuti rufu ruchange rusina simba. Saka semukristu kana mutendi, kutarisirwa kwedu kana tarisiro yedu hombe haisi pano panyika asi kunyika inouya. The life that we are living upon this earth is a pilgrimage. One day it's going to cease, but there is something that is going to come. There is a reward that the Lord promises to those who are going to persevere, to those who are going to have patience, to those who are going to suffer in the Lord of our Lord Jesus Christ. Now, when Jesus Christ, before he ascended to heaven, he made it clear to us that for the sake of this gospel, we are going to suffer tribulation. Some of us are going to be persecuted. But what is going to make us strong? It is the crown that is before us. Vana vaMwari, chitendero chedu chiri pachena kuti zvenyika ino tinofanira kusiyana nazvo. Chinhu chiri kunyanya kutidzosera masure sevatendi inhau yekuti tiri kutsvaka umambo hwaMwari panzvimbo isiyo. We are living in the current rather than in the hope of the future to come. Saka pazvinenge zvaoma tiri kubva tadzokera kumasure. Zvinoitika parabho yemukushi panobuditswa zvikanzi pane vamwe vanoti vagashira shoko, asi nekuda kwezvinetso zvinouya nekuda kweshoko vanodzokera kumasure. Vana vaMwari, kana tichinge tagamuchira shoko raMwari, pane zvinetso zvichauya. There are tribulations that are going to come, persecutions that are going to come for the sake of this gospel. But who is able to stand? Ndiani achagona kumira? Ndeuyo akasuka nguo dzake muropa renyenye, ndeuyo anotevera gwayana kwese kwarinoenda. Tobva ndafarira rwiyo number 11 zvikanzi ndokutevera muponesi kwese ko ndinogara, apo imi munoenda hunde ndokutevera. Zvikanzi kana nyangwe ndava neurombo ndichangoramba ndichikuteverai, nekuti imimi makanga muchingotambudzika pano pasi but you were victorious. Saka vana vaMwari, nyaya iripo ndeyekuti let us understand that in this kingdom of the world we are pilgrims, but there is a world to come. Iyoyo hope iyoyo ndio ichatisimbisa, ndio ichaita tikurire. I am very much surprised with the gospel of the current trend, the gospel of prosperity,
the gospel that is being heralded upon the church pulpits, the gospel that is telling the children of God to pursue a worldly honor, which is very much contrary to what the gospels teach. You know, it is so much that the children of God are surfeited. They are encouraged to excel in the brilliance of worldly honor, of accumulating for them wealth and riches. Yet this cumbers the soul, because you can never be fulfilled. Mvura imwe chete inogona kupedza nyota inova Jesu Kristu. Chingwa chimwe chete chinogona kupedza nzara chinova Jesu Kristu. Asi vanhu vaMwari, they are being encouraged so much. They are being encouraged so much. It is high time we present the gospel in its purity. It is high time that we become so clear with the truth. Kuti vana vaMwari, the path that we are being called to walk on is not an easy journey. Ngatirangarire Moses, kwanza akanga ari prince kuEgypt, aine zvese zvaigona kushuvira. Asi akati zviri nani kuti nditambure nevana vaMwari pane kumbofara pano panyika for a moment, then lose my soul. What does it profit a man to gain the world and lose his own soul? Men are in a bid to gain this world, and their souls are perishing. The true gospel is going to tell us to depart from Babylon, kubuda mBabylon, kubuda muzvinhu zvose zvenyika ino zvinofadza, kumira tichifamba naJesu Kristu munzira yakatitarira. Vana vaZebhedhi vakabvunzwa naJesu kuti, vakomana, munogona here kuzomwa kapa yanchaisa pamberi penyu? Vakati, hongu Ishe, tinogona kuimwa. Upenyu hwakararamwa naJohn naAndrew, upenyu hwekushingaira. It was a life of sacrifice. Vanhu vakararama upenyu hwekuti vainge vachisafa for Jesus Christ. Rega ndikuudza mamudikani, the Christian journey is not easy as the world says it is, but it is not hard altogether because the Lord Jesus Christ is the captain. Iwe unofana kuvimba muna Jesu, ufambe naye. Let us not look at the worldly attainments as approval of God. No, hazvisirizo. Kana bodo. Sometimes these afflictions that we face, zvinetso izvezvi ndo zvinotiisa pamabvi kuti tinamate Jesu Kristu. Ngatiregei vana vaMwari kubva pana Kristu, ngatisimbirei. Nzira yatakatarirwa haisiro nzira yatinotarira, but Mwari achatisimbisa munzira iyoyo. Munamato wangu ndewekuti tisimbe muna Jesu, tizive kuti Mwari anotida uye Jehovha achatisvitsa. We are going to make it. I always think about our brethren in the faith who came before us, the prophet John the Baptist. Ari mudanjoni, akuda kuurayiwa, achirwadziwa, akafunga kuti vakomana, ko Jesu haasi kuuya kuzondinunura sei nguva ino yekutambudzika. Zvikamunetsa kusvika atuma vadzidzi vake kuti mboendai munondibvunzira Jesu kuti ndiye here watikatarira kana kuti tichatarira munhu. Munguva yekutambudzika vana vaMwari, we question the Lord a lot. In our time of affliction, our faith dies. Kusvika pakuti tinobvunza kuti Jehovha Mwari muriko here. John akazviita. There was assurance, ample proof that Jesus was the Christ to him. Nokuti akaona dove ichiburuka kudenga, ichirepresent the Holy Spirit ichiuya pana Jesu. Izwi rikataura kuti uyu ndo mwanakomana wangu wandinoda, muteererei. Asi nekuda kwekunetseka, because of the current situation that was hard for him, he doubted. Ndokubvunza Jesu. Asi Jesu anoudza John shoko rinogona kusimbisa tose nyangwe isu ari kurarama nguva ino, kuti John akakomborerwa uyo asingawani umhosva pamwanakomana, asingawani umhosva pandiri. Zvikanzi endai munoudza John kuti zvirema zviri kufamba, mapofu ari kuona. Vana vaMwari vakakomborerwa vasingawani mhosva pana Jesu. Zvichioma ngatitoisa Jobho. Jobho anoti, I know my Redeemer liveth. Anoti, naked I came from my mother's womb, naked I will go. Kutenda kwake kwakusina kubatwa nezvinhu zvenyika ino. Akamira pana Jesu, haana kuzununguka. Ndo kutenda kwatiri kunzi tive nako, ndo kutenda kwatiri kunzi naMwari. Ngative nekutenda kwakadaro. Ngatisazungunutswe nezvinhu zvenyika ino. Ndofarira Jobho, kwanzi zvose zvatorwa naMwari, zvese pasina pane zvaakaita zvinogara zvichindifadza uye zvichindisimbisa. Kwanzi Jobho wakadambura nguo yake, ndokugera musoro wake. Ari mukurwadziwa ndobva agwadama, zvikanzi ndobva atenda Mwari. He worshipped the Lord. He blessed the name of the Lord. Tariraka kuti nguva yekutambura munhu kazhinji anotarisirwa kuti adoubte, but Job nekuti ainzwisisa the nature of God, akanga ane ukama naMwari.
zvanzi akabvarura nguo yake. Ndokutenda, ndokuti Jehovha Mwari makanaka. Ndo kurarama kwatinofanira kuita, kurarama kwekutenda. Hatizvigoni hedu nesimba redu, asi ariko mujaya, ariko musamba ngwena akakurira, ariko the beginning and the end, the Alpha and Omega, nonzi Jesu Kristu. Iye ndiye achatisimbisa. My encouragement to you, brethren and beloved, who are going to come across this video is that simba mwana wamai, simba amamudika, rega kudzokera kumashure. Zviri kurwadza, hazvisi kuita. Pamwe pacho uri kurara nenzara iwe, pamwe pacho hazvisi kutombofamba, uri kunenerwa mhosva dzisiri dzako, zvakasiyana siyana zviri kuuya muupenyu hwako. Uri kuzvibvunza kuti ngei, asi ndikuudze, there is something beyond this life. Simbira pana Jesu. Jesu achakuponesa, Jesu achakuitira zvakanaka. Pano panyika tinotambudzwa, pano panyika tinosangana nezvizhinji, asi avo vachasimbira vachaponeswa. Ndoda kutenda Jehovha nekuti pamukana uyu wekuti tishare this word. Ndovimba hama mudikani kuti richakumutsa pakutenda, rega kutya, gwadama unamate, Mwari achakuitira zvakanaka. Ndotenda. Amen.